Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirari 263 pano paichange ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that pandinoramba richidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Badikani, first update imba yakabhombwa nebhomba kuchitungwiza. Iri mbori imba yani imba yameya weTCC iye anonzi Varangarirai. So da kuisira video racho napedza kuona video to zvanofunga mu comment section ende vanhu vanga vaita zvanofunga mu comment section maererano nevideo iriri kuti boy yakatambika apapa pakubhombwa kwemba iyi. So pamba pameya apa pakatanga kuonekwa Tuma Fortuna eWhite akamira kugedhi apo pawakazongoona imba yakandirwa bomba ndo zvakaitika. Ndatimbone this video. Mangwana mama. Get it as a warning the people. Abatanga kwenas. Next update ivideo revanhu vakapwanyirwa dzimba avo vakugara murodhi iyo inonzi Harare Mutare Highway. Ndo murodhi mavari kugara, vari ngori muzasi merodhi ndo mavari kugara avo vari kuchema kumhuri yeZimbabwe vachiti dai pavakatipwanyira dzimba idzidzi dai vakatibvisawo pavakatibvisa ipapo sezvo vaiti dzimba dzedu hadzina matitle deeds vakatiendesawo pamwe pekugara kwetoti imimwe munotipwanyira apo takutarisana naJuni tatouye muna Juni mubva mangotisiya tiri pamhene. Toponera kupi kana tiri vanawo veZimbabwe makadii kuti kuetiensa kana kuchikomboni kwekuti tinonogara nemhuri dzedu. So noita zvadofuka comment section after wapedza kuona video iri zvinhu zviri kuitika munyika ino yeZimbabwe zvinhu zvatakatarisana sevana veZimbabwe. Much love. 2 weeks after demolitions and evictions at Cloverdale Farm in Goromonzi, dozens of families remain stranded, some camped out along the Harare Mutare Highway with no clear path forward. The evictions carried out by the deputy sheriff have left many sleeping in the open with little to no support. A temporary shelter has been set up near the Goromonzi turnoff, but access remains restricted, with some individuals claiming leadership refusing media entry. ZFM Stereo News Assignments editor Anisu Masamvu spoke to affected families, many of whom say they were politically manipulated, promised land ahead of elections, and now feel abandoned.
asi kana ndakaiwanawo ndokwanisa kutongoenda kumusha vandombo Roger Samuel chiona kuti pamwe ndingawane kuti vane pandingakwanise kushanda here but ye akaipa apa tichiri confused kuti saka musangano wacho netoti wakanaka here kana toti wakashata tatopa katide pakati pekutadza zoti saka tochimbonyatsoti ndezvipi because nokuda kwechiitiko zvaisafanira kudaro kana kuti dai zvaa zvakadaro hazvo sezvo zvinogona kungosanganikwa nazvo dai takakasika kuwanirwa pekuendeswa topatai zvitenda saka apa tiri confused kuziva kuti todii ende musangano wakagona handi wakatadza hazvichazivi vanhu sevanhu vanenge vakazimba zvavo kuti wabve vasina kumwe kwekuenda manje zvonetsa zvozi vanhu vanga tatatu vakati toti akugara saka hei tizozibva manje usina kwacho kwekuti uende unotomboitawo nharo nharo dzakaramba ka